Wala rangu sikuoneka hapa. Miti yese iri kusaidi kwangu. Mada kuitema yese ansuya kana 1. Nakana basa nemiti iri kuraini kwangu. Abanda kiri abanya. Kanda se. Ya. Ndese ikoko asise kuno kusi. Ikoko. Ndese ikoko. Ya. Ya saita manje. Hapana karembera kusaidi kunoku zvasa zviruku. Aiwa. Hapana kana 1 kana saririra hako. Aiwa, rani rangu rakuoneka. Chicha. Pane munhu ere apa? Kasi pambomuka bongozozo. Mune munhu ere umbau? Indawa. Maita muromo naseria. Naima. Mambozi wao zaidi hapa. Ubiza mmoja gani? Ubiza kiji. Ukwanzura ngoko. Kuza kukwanzura kureso. Kuchimizi wondo. Mai, ndoro ndiza ndogora. Wondo ndiya ndogora. Wakuru chayo pano. Maze munoti kuda mujeni muno mazo. Majara zemakamanga. Majaira. Ipemba kai. Ngadiga papa ni munangade pemba ipa papa. Ipemba hii. Hapa ipemba hapa muri kwanzura uko. Papa ita kirini. Inda. Oh! Zatanga futi nai. Maraba. Yaniko. Urukufunza kuti ndiani? Adala kunineta. Urukufunza kuti ndiani? Chicha neta. Ausukuziwa problem ya waita. Problem ndebi andaita ini. Ndebi andaita. Iwe. Zoya zagerezi. Kufunza zoya zagerezi. Zorufunzana. Ndikutaura nani? Utaura nani? Iwe. Miti ndeye yako ndindaidambura hii. Nyanga isatsina kuyati kwangu. Dei yarembera kusaidi kwako. Zanga ziri nani? Maraba. Chi, muti una problem ere kurembera kumuti. Wow. Mira. Sadi chi. Muti. Unaziere kuti apa ndikuenda kumkumba kusaidi kwa munhu. Iyo wakataudza muti yako tuye kuno kiyo. Wangaiudza muti yako nsanga ndaitema. Maraba ndikoze muti ende. Ya waiudza iwewe. Wambona pane muti wangu wakambuya kusaidi kwako ereo. Wambona pane muti wangu wakambuya kusaidi kwako ereo. Hapana. Hapana. Oh. Unazwana muti yako. Unazowatema. Sena nene. Hapana chakaipa. Sena nene. Hapana chakaipa. Zvatopera so. Tamakana. Asina basa. Ngatimakane. It's okay. Ngatimakane. Garo wakadaro. Leo garo wakadaro. Garo wakadaro. Ngatimakane. Ndizozo. Hapana chakaipa. Usawe kuno. Hapana chakaipa. Zvatopera. Hapana chakaipa. Onererwa. Noonere kuonerwa. Ndijadumanya. Wazi. Takumaka. Tichapezerana. Don't worry.
zangu amatao zangu. Akana zake sina basa atinonetsa. Oh yes. Wakambotendeuka. Right. Apa ndawacha apa utakuchena so. Kana munakazi unafunga zawachwa nemshini. Ari mwaoko wangu. Ya bana pesa manja. Ukabandu kukuona yako mandukuziwai. Muri wanhu wehama. Muri wanhu wehama. Ndikukuziwa ndikukuonai. Wanhu wehama. Poto kai. Dikita kunamwa chaiko. Badi no jako man. Poto ese muni wani. Leo ndisimbe na nyanya kwa mama bonso so. Sasa kasuka suka mapeti yangu. Usipane chimo kuchukua maji manje pano. Yachuenda hiyo ndi very smart. Dunia. I think no. Oche. Measurement ya bibita musheria. Okay. Akomana. Ni moja kekupelesera vichana measurement. Amai. Thinking. KAPFUPI. Hold on. Ay. Vitine mangwanaka. Ukundie kwa keu. Ukundie kwangu. Ikindi nijidai so. Kana jaja no ndi witness ila ipo baba. Kuti aiwa. Ngoka ndiwe ngoka dai so. Right? 50. Unde kupiu. Aiwa, zinoenderana. Materials ari kwangwa. Apo ndiye kutanga nekupedzisira nekugumisira ndiba ndiye yake. Ngazi zikabudura.
Aiwa gona wake aiwa akana. Uina muurura. Ndozo ikoko. 1. Ndozo ikoko. 2. Ndozo ikoko. Ndozo ikoko. Ndikuona here rini. Asi ndikurota. Makupe trouser zangu kaya. Ima trouser zangu. Kafupi. Iwe Kafupi. Hello. Uya kuno. Andiri. Kafupi. Linda. Uya kuno maniwe. Linda. Uya kuno. Chijaidi. Uya kuno. Linda. Linda wewe. Iwe. Ningati chicha waita. Ichijo. Oh. Matuma. Chicha waita. Masoki siji. Kaji. Ayo kani. Ayo ka. Chika. Akwenda kutasha ndikuvunza ti Chicha waita chi. Oh. Oh wakanganwa. Wani hanganwa. Cha, nikafika makumbo ya chicha waita. Ayo ka. Chicha waita. Iwe remember ka. Wiki ya darika iya. Uchikurangarira. Zvakaitika. Kurangarira chikwe wewe. Nikafika zikabanga seka. Andi ukupopota. Ini kutaura pore. Last week iya. Miti zangu zakaenda kupi? 1. Any information is there? Aiyo. Waziona? Nakata mama show us. Iyo. Hembe zako zarembera kuno. Ndio pone. Miti yangu yakakarembera kwako nakata. Dango uriyo karembera so. Na ukata makumbo yagwa. Iko Kafupi tatomakana sinzwa. Azina sinzwa. Ungatike matrao zangu ndofika zikabudira. Ewe. Uya. Remember nokukata. Anazangozi. Yaji yako ndiyako. Ikoko ndiyako. Yayo ndiyako ikoko ndikoko. Ndazosera ikoko ndize ikoko. Miyaone. Warwazi wanazo. Chibo epa. Manje mutika unopukira uchienda kudaiso muti. Akona matrauzi. Angapukire kuenda kuzasu. Hakuna chinoitika. Sandipe hasha sinzo Kafupiyo. Ndatokupa. Ende nipati nechigero ichi. Munoka hakuna munhu. Nikukutauri. Genuine and justice. Chicha kurwaza. Warwazi wanei. Ndio wakatangana zaiwa. Pane diagram ilipo za kurwaza. Feka hizo. Mwana wako kana kamzuru wakangoya hapa. Pa zi tokanda iko. Imbweko iko hapa. Po yikoko. Kwenye mzima yuko kwa hapa. Mumba naye. Yala kumukaurisa. Ari kuti akangwada kufixa kuti akangwara straight. Akudhura zvese. Umbochada kuchipasa pasanga. Nanga ndite. Dauda kutsindira wese. Ya, kafanana manje. Acheka matroza akina pkanya ng'ombe wake ofuti. Ari kuti akangwara. Marabha! Akuna kuvunduka.
is it doing? Whoa. Baba ndachera manje so izozi. Apana 30 minutes ndachera mamaira isi. Wazo. Wachera mamaira wapasa muonga. Saenderana. Matross angu wakacheka yae ndashira mambara dzako. Auna kutima muti wangu hapo. Anoseka matross angu hapo. Zini zingani? Kwa munhu wani. Nyango zikata hopo ndadzosera matross anorwadza kutenga. Anorwadza kutenga. Eh. Are you serious? Ndi serious. Uri serious? Ndi serious. Uri serious? Ndi serious. Ndikufunza. Ndiri serious. You are serious. Uyachitaurira uye pano. Uya. Ina nditaura newe. Uya. Ina ndisikuda. Iwe. Ina ndisitaura newe. Uye pano. Taura uri koko. Chinzwa. Chinzwa ka. Chindira kuwirira naka. Ngatiwirirane. Chindira kuwirira. Ngatiwirirane. Iwewe nini? Iwe uri munhu. Iwe uri munhu wako. Ini ndiri munhu. Uya pano. Mira. Akuna kuti bata. Mira. Mira, akunondibata. Mira. Mira. Akunondibata sisiko. Akunondibata. Mira ibaba. Mira, akunondibata. Akunondibata. Mira. Uya. Mira. Apana kwa une. Akunondibata. Sumuka. Mira one. Mira one. Unondikwaza. Mira yaba. Mira ndokwaza. Ngwerebe munhu. Ngwerebe munhu. Andokwaza. Ngwerebe munhu. Andokwaza. Ngwerebe munhu. Andokwaza. Ndokwaza unondibata. Ndokwaza manje. Ndakuzokuruma manje. Kewa maraba. Unondiruma ne? Gara. Mira ndikutaurire ivana. Mira. Muwakidzani wedu iyama yedu aditi. Amai kana kubawa ndizozi. Amunzisa miti yakatema matsaga kwakatemere kuti. Aiwa. Tapera mira ndikene. Akona kuona. Ndikisi ndomukwaza. Amai kana kubawa ndizozi. Amunzisa miti yakatema matsaga kwakatemere kuti. Aiwa. Tapera mira ndikene. Akona kuona. Toda kuti muwirirana nditika. Machinzo. Toda kuti muwirirana kuganasi. Awa, isusu nevawa tiri vakudzana. Ende kugara kwatakaita ndafunga takagara nguwa hombe tichiwirirana. Imimi kuya kwamaita kukura kwamaita makuda titadze kuwirirana panapa. Baba imbompai wani aiwa wani chi. Toda kuti muwirirana nditi. Kuwirirana ndokwati kuda pano. Machinzo. Ya ndasinzwa. Ya. Iwe uri kunzwa ndo. Toda kuti muwirirana nditi. Ndikumbesa mai. Atisikuda bongozoto panapa. Ndizo. Chivata nai maoko. Ndobva zvatopera nhasi. Toda kuti ndione muchiwirirana kubva nhasi. Bata nai maoko. Rakongarise besebere maoko. Ndobva zvatopera nhasi. Toda kuti ndione muchiwirirana kubva nhasi. Bata nai maoko. Bata nai. Zvapera. Kubva nhasi muri shamwari neshamwari. Zvatopera para. Muchitsvaga basa. Wapanzo. Ya ndasinzwa. Iwe wasinzwe. No more hondo ati. Hapasina hondo. Tunza. Hondo yapera. No more hondo. Hondo yapera. Amai ndamvesesa. I want minimum. Yeah. Hayi zapera. Zapera ndimuti wakatema. Zapera. Matazo wakacheka. Mwe, handizozo. Pambaira wachera. Ndirowa zapera. Ndizozo. Sure. Bambo zati. Zapera. Zapera. Wewe ndabona ndisogona. Marabha. Ndakuzara iji bagemu unenaro ndikupame futi. No. Yapera. Okay. Wanzatanzwa bereka kwa chipo hapo. Waipindirana. Waipindirana. Thanks very much. Kai sune ungatifana kupindirana ngatisaro wani. Ndizozo. Aza basa ndimukuru kwa urika.
Zvapera kudhara wakafupi. Kufanasi. Wa muzukuru. Sai maasekuru. Nyepa muzukuru. Ndidzo sekuru. Ah, muzukuru. Sekuru. Sekuru. Ande. Ita chop sekuru. Nguwa inopera kani sekuru kumana. Ndinozoenda netsoka. Itiende ka. Mana ngaite tiende kuti watuwane tite chop chop. Tiri kwenda uri. Chino zauri. Chi. Mini bifi yangu. Chi sekuru. Uja mini bifi, ndula mini. Sasa briske sekuru kumana. Ndula mini bifi yangu hapa. Tarisa umu sekuru. Tarisa umu. Maraba aunzi. Ndiye mini bifi yangu kutsaka kai. Isi aiwa, isi mini briske. Yokuri chiwewe. Briefcase ka. Briefcase. Nditanda taka na mini ka. Mini briefcase. Oh, mini briefcase. Mini briefcase kadi kika. Makamuni right. Saka ande. Ayo ande don't want. Sikutakwenda kwa Harare. Muzukuru. Akurarwe. Uko akuti kumunaka pusa. Ukapusa unoro. Unokwapurwa kawo. Kula kungwara kana step yakachangamuka. Kana simai. Kana simai re. Akuziye kuti urikuita. Yakwenda chi. Kwa Harare. Wanu wachanuni. Wanu kuti iya wari kuya kwa Harare. Avanosiyana nesu. Hande sekuru. Hande. Ukakurisa iyo step yakanaka step kwa Harare sekuru. Wana step yakanaka oso. Mukubata ka biscuits kai. Hande. Mujifamo smile nyakunyanyira smile yenyu ndio inodiwa. Bwana. Hande. Harare. Yona kwa Harare. Aiwa, ande. Makadi yenyu. Ibe. Undoshi kutafanya pana bashamwa. Uda basi leo. Zukira nefoje. Zukira uko. Wakati viringa zukira nefoje yako. Ratopera satapinda. Ratopera. Right. Makadi yenyu. Bashamwa leo. Mune situpere pana. Zituba. Ma ID yenyu munawe. Mune situpa. Makadi yenyu. Ibe. Makomane. Mune situpa here. Makomane, don't waste my time. Mune situpa here. Situpa. Tinacho. Kana mimi nazo ande tinacho. Ande. Makadi yenyu. Ibe. Zukuya. Tinacho. Makadi yenyu pita. Ibe. Tinacho. Are you coming? Oh yeah. Close the door. Have a seat. Right, for our general knowledge. This was. The first question: who is the national goalkeeper of Zimbabwe? Energy madam, not gift himself. Okay. When was computer manufactured? 1856 and perfected in 1956. But can you tell me that the planet Mars, are they living people? Some people say so, but it's not scientifically proven. Okay. Right. That's how our plans were built. Come. Mune mubunga mpondo. And lokutanga kuti goalkeeper national team njani
energy mnamba ndo sitakuwa kabisa. Activity msasa. Kwa plan don't man kawani. Planet don't man kawani. Okay. Some people say so, but it's not scientific. Are you confused? Is this yours? You, what is your name? What's your name? It was Energy Maramadoro. Now it's Tapua Kapini. Are you mad? When were you born? 1852 and perfected in 1956. Are you mad? Some people say so, but it's not been scientifically proved. Ndara. Zogera yipanze pano mugate tichazokutaurira zvekuita. Chimbodzokera kuno mugate tichazokutaurira zvekuita. Wobu ndatopinda basa. Ayo chimbodzokera kuno mugate kwatatorana kunze kuya. Kumema kagara iko imbodzokera iko. Kwasina napasa kamfuso. Ayo buda ipa imunoenda mugate kwatatorera kuya. Mutaura ripanze apinde munhu. Oh. Yakona chakaita. Mutaura yapinde chop chop. Ndibude. Buda ipanze mutaura ripanze apo. Okay. Saida. Kada mimi. Mzukuru gate. Tese. Nini? Saida bine. Pinda. Right mkomana. Basa wali wana pana. Ndarwana. So ndipe chitupa chako. Chitupa. Right. Waita pa warehouse ripasira. Unosenza nokumana ni stable. Unomona ariko. Ndichasotera nechitupa chako iko. Alright. Tosana chinyora ma details za chitupa. Alright. Maita basa. Thank you. Alright. Tebro, ndio tebro. Zirikufamba ndiko. Zirisei baba. Mushe. Mushe makadenya atete. Mushe. Ndauya kubasa. Wauya kubasa. Takambutaura na boss ndio nyaya yacho nayo. Ndio nyaya yacho. Azvichwa basa ranga rakundiwandira pana. Ivo wangobata ikana. Ndobata kana. Uchingo clean. Vakomana saka ndo vamunoshandira. Ndo mandosenzera munhu. Waita mese na amaya. Tiri pamwe chete. Vakomana Right, pone ngwapedza ndo panengera pedho wabho. Rongeta. Unongorwa kwese kuno. Saka Tebro, ndio tebro seja hii. Ndonzi tebros. Tebro spoon. Right, wakomana. It seems you are tebro, you are not working and it. Ndiri kushanda kwani boss. Enda tumidira mishara ndichiyo basa rakakuwandira nditi but ndinoona kuti ashume zvinomsenzera uri kuita iwo. Ayo kandatika semunhu agara pabasa kauyu. You are not fulfilling your work and it. Ndo masenzera takuita and it. How can you work without production? Ora ndachinzwa boss. Panokanganisi. Amana ndo zvamakabvira kumusha kwazo tinetsa kuno. Sorry boss. Sorry boss. Senzera nenge uri nani? Kuyo mudara kude muno miyo. Ukudini? Tatende ugera kuno wangu kusero. Marabha. Wapita basa. Ndapinda basa. Makuirana. Ndaenda ndifana. Dzokera panze kuno wangu gate. Kune makagara dzokera mogara iko. Ndakaka basa kadikidiki kadika daiso. Ndakuzobeza nemapurisa mudarani. Makuirana. Bude. Wapita basa. Wapita basa. Chenda iseku. Let's away from here. Uchaziona. Wazorera foje pamuno zako. Sikuri game chani kana kuma. Wazorera foje pamuno zako. Ende kana. Kati zingira basa manje. Kuno Oh, asana clean. ita uchitsaira tsaya. Sabro funa zoma ngazoita sei.
Ndakapasa kana kuti musare mushita kaida. Ya takaita. Kakapera. Ndakaita. Kati mandimudzira uyu kuti tibatsira ngapa kupera wanda izvi. Ama tasema zvakaita mukati mese umu. Maakuwirirana. Sekunde mshande kansekuru koma. Maakuwirirana. Ndaraka. Ndakuzokutorera ma procedures anenge ari nani. Handiti you are not allowed to be seen here. Okay. Hapana basa hili ndio labda ifanye. Ndikupoche. Basa ni magana mruki. Ndaba jitu so. Ulizia basa interview. Tayari mungu mkati. Mimi mbele ifanye. Mnongoti. Itabaso yako shamba nani? Andipe samba ka message. Ndikupenda ndoda message kai. Nabasa kazi basa ndikuma Mimi ifanye, mimi ndabala. Amanaka kunde. Hapana, tukira. Ndabasa. Kana shimba ndazimbuka. Yoita sebasa kayo. Ndikushana. Kuza sekuru nenazo. Sekuru wangu todo pinda pa sekuru wako kana umuntu mbasa kathi nenazo ezo zokuthi sekuru wako. Awustabasa le. Ndikushanda. Chama, isazo ndilipa pele zonke zero kusadi kuno. Alright boss. Mulombo busy ndikuda ubasa pidi. Ndio chema ere. Wava kupi? Ndafana uyo. Ndivako baba ninga. Ufungo. Wava kumusha izo. Ushofsaka masi. Ina uye yu. Uyo mapinda kumachikumoshana ndinimba mwene uyanga pakusenza ndo shori wane wanu man. Ndara bukundu atunda chita isonga. Imdara amta chamana na seruko. Andi. Drinking nonga mararabira ariko chingayembo enenge ariko nemchikirina kira muri seriko. Amutendero kuonekwa muri muno. Laika. Alright. Tineza tinozviitira. Amutendero kuonekwa muri pai. Muri muno. Awaita basa mwana. Mutupo ndiye. Andi ndokuradza kokusenzera kuseri kwacho. Andi. Marabha. Ndapinda basa. Vina vacho. Ndara muda basa rekada musuda. Ndapinda basa. Ndazoripinda ka. Muda basa rekada musuda. Ndapinda basa chamwari. Taiwan. Ndara muda basa rekada musuda. Ndati hande kunokuradza kunokuradza. Boko ina hino. Kichanyora. Imani. Uya kuno mudari notara kuseriko. Right wakomana. Tida kuchinja masenzero kubva nhasi zvichienda mberi nhaika. Are we together? Ya tutese. Tiri kunzwanana here? Titese. Kubva nhasi zvichienda mberi iwe waforomani. Iwe wakuona uyu kunge foromani wako. He is your foreman from today onwards. Mati chef. Everyone must work here. Vakomana ngatishande vakomasei. Totanga izvozvi. Totanga izvozvi. Ngatishande from now. Ngatishande. Who is your boss? Unodzokera kumusha manje so. Ani mati vanhu ngavashande. So who is your boss? Isimi. Uda ndisenze nini? Unosenzesa nini here iwo? Ai mama vanhu ngavashande ka. Rinopera Chama ngatishande. Ndingi kubva kwauri. Basa ako unenge uchitaura achisenza zvakanaka handiti ka. Unenge uchiona basa rikufamba zvakanaka here handiti. Everyone must work. Ngatishande apasati pachena. Nyatsonyora zvakanaka kusati apasati manyora musati matanga kunyora. Ngatishande apasati pachena. Nyatsonyora zvakanaka kusati apasati manyora musati matanga kunyora. Ngatishande. Watonditorera basa rai. Ngatishande. Takuru. Titai clean. Ndisenzere muno. Mshenderai muno. Kunyeka. Ndafunga mani. Ngatishande. Basa inda muri company. Ngatigare gadzanda. Akoma. Senza. Shanda. Yo mzale, ukude muno.
Ukapera kusamdara takataura kuti aufarira kutisenzera munomu handitika tine zvatinozviitira wakutyora mutemo webasa handiti buda panze izvozvi aiwa ndandati buda panze izvozvi buda panze izvozvi no discussion unofanira kunzwa eusa pasina basa aiwa munofanira kunzwa reason ka reason yei iwo ndozvinotaura kutora mudhara wachimupinza ameno sekuri wamboya wege wao reason capacity ka kunze uku please boss kwanya ingofa ingwenye yani mafresh ega boss enda panze uko enda munoshandira panze kugedhi kunze uko ani ndakudaro enda panze mudhara basa rako hapasina panapa ndamasina kusenzera mukati please hapo kana usikudayo zobasa rapera hapana basa rako wangoenda panze chimwene panze sekuru nomusikanzwe we are very notorious amana mimika enda ukundare right there is muzwa kuma chita tied up zvauri tapa nditika today mukusenza half day sister munonyora nyora zvamuita yapo ukapedza nyora nyora izvo tobva taenda kumba nhaika tapedzera naipapo chitora zvinizvorongedza kutora mani mabhurumu ako aya womaisa kusero uchipedza kubva izvo wobva waenda kumba handitika chitongoendako pazvinoparira kunge zviro wobva waendako kumba enda kumba inzwanzoka mufanewo I don't know kuti une mushonga kana kuti chinongonza kufarira so basa panapa ndokufara that's why unada kuita foreman mama anogona kuti supervisor sekuseka supervisor manje so indakufarira iwe futi mani ndandika ati last tiende kujoy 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 ndekupi ndakuti tinoenda kumafaro kunofara ndokujoy handi but ndikati andi ndokufanira kuitira uskumba mwini vari mwetirausa but kahembe karaita ndi akaembe kari right ndara kuti munomiyo kuchiko sekuti panzi uku makaenda kujoy enda uko kana ndikati kujoyina ndakati ndende aiwa ndaimega uchienda kumba basa rapera iyi sorry iyi kuda munomuda kuti izvozvi angada kusauye enda izvozvi ndara ndakati kuendera kwaenda ikulapa iri saka endei ndimi mendaika kumukeni ndikuenda kwandikuenda ndondowatisa unonzi kutandara pano urunzwe here unomwa herewo ndinonwa hangu unomwa makotsi ndinonwa mvura ungamwa mvura kucho unorwara here ungamwa mvura kucho handi handifungani kushanda zvakanaka nai kuma manager you go for what for drinking unomwa doro ripi shamwari kachasuka right unorwara here kachasumuno kushamwari taura unomwa koti ripi ndonwa koti iro rini I go for black label shamwari I go for black label unomwa black label aikona kwanditedzera kashamwari ramuno ndona ndinonwawo how much is two black label how much two black label 50,000 inokwana chuma black label it's 90,000 chuma black label pauro nyota Fala madiri ando kuita soka I love you so much fala rukonaka from 1968 akukona 1968 tanga management atumzoka ansana mutangana nemuna lusenza masenza rauneta zokukona masenza rauneta yakaya makadi yenyu sena nona kaona shamwari mbomu shamwari seba sena nona kaona kuita unwe wetu sipana pa shamwari maita ndakurowa
tohurwa magrade 7 maform 4 akatitasa. Iwe fana nongononakirwa futi. Fana chitedi titeve joy. Geza mwako tiziyo mari. ndakagara pandichitongwa kumasikupa newawa maraba zvikufambira maraba gezama tidye maoko mfana saka ndo joy racho iyi ndo joy ratinoita joy yorowa joy akona mayane doresa mwana dandane nguwa naro dandane nguwa ndana manager unogara uchimwa Plaza atitokuti basa rimwe rinenge riri hard stress basa mabasa easy anokuedze zvirikomeka chapedzera wa supervisor hapana nango vanhu ngavashande ndichiva kubasa kwenda nezvo rinopera nguva iyo handina sketch rapera fana unenge une mishonga iwe unenge une mishonga takazara wanda mabora ngoma wanda mabora ngoma ikuita siku marenji makanyarara tinokubvisa mamwe vadakuwanza bvisa vamwe pamusoro makuirana hapana ane mota yakakomana muno maraba wakurasa hama how long distance watakabva kuzogara kumusha sinzoka osaka imi makuirana aikona kuti tangesa mbao enda kubasa uko umaraski makuirana mane onasi rapera basa hamuchafuti kubasa kubva nhasi ndizvozvo hapana chakamboipa hapana makuirana manager hapana manager makuirana nenkomana alright ibva pana paenda kubasa kwanditi hapana chakaipa uchirida basa here mudhara uchirida basa ndikuita manager uda basa here uchidzokera kubasa mudhara ibva panapo zvakaoma after iyi tuda rimwe futi tosenza kumwe chete kane mudhara iyi ndomabhosi ndomabhosida sister ikora mano basa kwangu ukuda chipa hold on pauya promota ka andi promota one 40,000 ende ni promota wako kwa mano sindayo pana unotimbakisa Mazra nomo kwaza munzo. Aize. Mauto jairira ni. yo para sekura woga basa richakara kuperera sekura kwewa ndokutara chikwadi manager ndambusika nganga kuchimbuzi enda udzo Hello, chef. asi mudhara imbo yasonitsanangura chikwadi mudhara ione musikanzi wanoziva Ngete musikanzi wainini? kuna musikanzi mudhara chii Wafana makura manje somungisiziwa. takura but basa ndiri munhu mukuru kwauri mudhara unofana ndirespecta Fana. Unoziwa chi? One behind. Fana.
Inzwa. Munhu uyu. Wakuita naye. Marabha. Marabha andakarekera kuirana naye. Munhu kau. Wakuita naye kau. Remember, chenjera, ngwara, itafungwa, chenjera, ita brand. Munhu wamusana anonzi Marabha anosenza basa randinoda. Marabha is now your foreman. Anokwanisa kutokutonga kana zvisingakwanisike kuita saizvozvo. Foreman wake ye, no problem. Kana foreman wako wake musataure nemaoko mari ndodarika geta wenyu. Makatenga bhawa here. Vari ndarama. Security yeizwa. Munhu kau. Urikuona mazino asipo haya. Mazino asipo yeye. Kumba chaiko. 115, 16. Wakajiwa. Ni munhu iyeyo. Wati mdara. Uruti mdara dzokora nyaya yako. Munhu uyu. Muroi. I'm not understanding you. Why uruti muroi munhu uyu? Cross. Say uruti muroi mdara. Muroi. Why? Alikuwa kukuja. Kuja iwewe. Inini? Kuda jiwa. Mdara, wati Marabha muroi uyu? Ani suto yakafeka hii. Next week akafana kuifeka. Nikutaurira wanasema chinzwa. Ndara wati adakuroya inini? Adakuroya iwewe. Company iye chesara yake iyeyo. Anuna company yako ni manager. Mari yese ichenda kwari. Kana wakaone imba kana one motikari kwari iyeyo. Anakuja munhu. Andi apana kana time wayenda iwewe. Kone zuro pana. Nezuro pabeka basa raifamba. Pamsore. Nezuro basa raifamba baya. Manager. Irufamba here. Mushamushi. Ndiye ka. Aya, kamu sana. Bang. Yo, ni ari pamsana bang. Walume munhu ayenda uyu. Zara. I'm very sorry. I wanted to know everything. Iwewe ka. Zvatinoita pana paka. Nasu kupafana apa nasika. Uya kumba kwangu. Andikuziva kwamba sei. Ukaenda straight ka. Uchipa mashobosi. Pambazi munhu straight. Uchizika. Unaona first junction. Is junction ka. Junction kule soka. Junction soka. Imba ili hapa moja. Wapa kona. Ndio kona ka, ikona ka. Pakone baba. Kimsorongo imba ka. Pakona. Kole senda yakumbeko ndo kwasa iri kumbata muno iye. Kumbata. Kumba umbate. Uzanobuda mba usiku. Ndikanika yakumba kwa imba kwa sanso zazo ndo kono. Wewe kumba kwa ndo kuta ati enda so. I'm very sorry. Wait, ndachikusikira changu ese mdara. Ndiri munhu ari genuine. Au. Ndedzama weta mdara. Weta. Unomwari. Unomwari. I can do that. Digire one for this mdara. Ombe my headmaster. Junior. Junior. Oh. Kwa iri tovhura here. Yeah. Mugire natenga rake. Amukutaura zvinonzwika ka. Vhura yenyu. Achimbodzokera ene otamwe ombereka to. I want you to sing mdara. Ndara kuti nditandara neyo manje mdara pana pandisika. Marabha wika andisina kana basa naye ndamukanzura. Andisina kana dealing naye. Iri ngarambodzokera dikiri. Handi kuzodautiruye hombe umwe mdara nditandare newe mdara. From today onwards mdara ka you are now my friend mdara.
Omba kwenye. Giant kumba kwako. Giant kumba kwako. Amai shimuti. Roa. Inwadora na basa iri. Yati hitwa. Uyogara kuno kiwewe. Ndi uyo. Agara ine seko. Ayo papa. Baganda kiwoye so agara iko. Saka manager. Akati kipera wontengera miwani. Mira ndugu ya ndara. Oh, Ndugu zo kama imanje. ayo unozoka kai. Makuna manager. Eh? Seguro. Tukumbona seguro. Marabha. Seguro. Marabha. Ki seguro. You know me. Ndugu ziwai. Rich. Seguro. Amai. Eh? You know me from Thank you. You know me from scratch. Inini ndaka pandaka uya ndakafia somebody. Ukuzwa. Munhu wauna yeuyu wakuitira naye uyu. Aita sei. Eh? Munhu iye yeuyu. Muzara chef ere, manager. Chef wakapela suti iye. Iye yeuyu. Ndauza raini resei. Apeza wanu wapera naye. Seguro mati. Ndikumutaurira. Wesi mwana muno. Akaulewa ni 17. Mati seguro. Wafana ziwa iwa kuru wenyu moza. Uyu mukuru, uyu mudiki, uyu mukuru, uyu mudiki. Mukuru babasa, mukuru pa upenyu. Seguro taureka one chingoti joka one seguro. Murui. Chef, arufunga kuchai wewe. Wajiwa, wayenda. Aenda. Oh, company yeka. Ya parara. Wafunga kujiwa, uri kujiwa, andikunya pere. Oh, Seguro mati. cross novio. Mati manager muroi. Kuti apinde basa akauraya munhu wani pabasa ipapo. Wani akafa. P. Aenda. Apinde pa manager. Manager. Ati ocha pa foreman. Next ndiwe. Awona kana 1 week wayenda. Seguro sio mloti. Ini ndakulewa na manager. Awona nguwa. Napeza newe. Saka seguro ndoita sei seguro. Unoya kumba kwangu mangwana. Mangwana. Uya kuma mangwana useni. Nda. Gara imesege inside mushe. Oh yes. Seguro gara yenye hapa. Gara yenye hapa. Wachukua iko. Ina shakara bana. Ndakwenda. Ayo, seguro mbogara. Imi seguro mbogara ika. Mbogara makada. But seguro ko. Imbostara muti taure anditika. Tunosakana kubasa mangwana. Naika. Thanks very much wewe. Ayo, ndizo seguro. Ndizo sio. Yo yenda. Ayo, tirika. Ndikuziziwa. Seguro ndikuziziwa. Ayo ndikuziziwa. Secret manager dama enda hii. Seguro, pesa yenyu. Alright. If you want more, contact me. Anaenda tokwana. Wao wenda mlazo tenga hora. Andiwa mmoja. Namona. Ati antiza. Matara chokwadi seguro. Ndio huyo atiza huyo hapo na maji. Seguro ka. Tukimbani kuya. Kuya kuno msingi. Ndio siwa chokwadi. Hiyo chipo manya. Ainda kwenda. Tijoini bench. Ndakutenda. Manya. Anchataura naye fluvan nas. Zatopera. Ndizozo. Manduza chokwadi seguro. Nasinga ziziwa. Ayo, auziwa hama.
Seguru kan? Mangana kusia dia omba kwenye. Ora ichi muzukuru. Muzukuru. Papa zakanaka. Ora sekuru. Akuza chinchicho ndakuza ka. Ngwalira. Maita baba. Chenjera. Did manager kweli? Very welcome. Oh yes. Very welcome. Ayo tashika. Thanks, very welcome. Amone manje. Get in. Okay. Very welcome. Alright. Thanks very much. Oh Yes, yes. okay. Ayo karai. Okay. Amuna kana chibuko karira. Oh, nimo kala mkusa Anyway. I want this one. Anyway, anybody? Oh yes. Oh yes. Yeah, thanks. Ndaweza seguru. Huyu manager. Nini? Ayo ndatokutsika hii. Handidi. Ndakukuwigira. Abo ndizozo. Ndakukuwanzira. Ndizozo seguru. Ubaba ndakuda. Makandudza hii. Kuti zova kushinda katiza naye Musandudzi. Chenjera Ndodi. ndakuona mu Ndakumona. ndakuona mure Ndakumona muroi. serious Andisiya ndakumona mure on. uko yene mure Upi futhi seguru. uko yene mure Upi na seguru. Upi uko yene mure upi ko. akona kufa ko ende ukuka uko yene mure Upi ko na seguru. uko yene mure Upi. mira oyo ija uyu ija yeyo ko inde uri bate andi munowirana Mbaje seguru mbaje. si munowirana ka Mbaje seguru. Jiwa. Ndiye manager wa ija manager wa kwiye. Hapo ka. Tamire seguru. Tamire. Go, mira iwe. Mira. Buda basi. Abuda. Jokera basi. Chop ano kuja. Ano kuja muriyo. Jokera basi. Wabuda ne bakoni. Wayeni. Umekiwa. Anza seguru. Kutia kwandipita ka. Ya, ndizozo. Nise chinobate ichi. Ya shikiri mbane gaisha. Shikiri mbane. Chinobate Makonzo. makonso. Eh. Nibada konso. Ya. Mabata chita muniyi. Sekonso. Andikuona. Urikuona? Andikuzona. Iwewe ndiwe uyu. Ondine uyu. Uyu ndiye marabha uyu. Andikupona? Ya. Uri kuuya wayenda. Musantauri. Akubata. Andi uri muri mutema? Ya ndini. Sito se muri mutema. Wabona. Kana uchida kurira manonga sito iyi. Ndikuriza seguru. Right. Sito iyi nengiyo iyi. Ndipe kule. Wiga. Sito indane ya mumau.
vigeika uwanzo ukaenda kumakuwa nas izos Nas. wova kumavazua Kumavazua. uchienda kumadokero uvanzo Ndikupanzwa sekuru. uri naked chiberekerewe Ndisina kana kamukati. nakati naked zvakauya uri chiberekerewe naked Ndiri munhu asina kana homwe. ya vana kumazuva kusina kupfeka makuwa uchifamba akunofamba spidi yakanyanya maningi savhunduke anisimurei muroi ndiwaona ikoko ukaona muroi iwewe kuti wamubata kuti dzii semabatiro aitwa ningii Ya. break person abatwa Saka muro yako mu break person ika. iya unondipa chaunondipa iwewe waziti aiwa muroi ndamubata sekuru mandikwanisa unondipa chii Sekuru andinyeperi. Kuzi ndambata muroi. Kuzi ndambata ndeka kuti ndambata muroi so. Moti yanga ndimuneziwa open. ya Muneziwa munotora. unyeva Munotora. unyeva iyo Pane venture yaya. Muneziwa munotora sekuru. Munotora basa rangu ndora kakosha. Imba yanga ndimuneziwa kwandogara uko. Imba yangu yese hayo yese munotora. unyeva Munotora. uri yima dotora Munotora. Mota mbiri. unyeva iwe Sekuru ndikupinda kudai munotora mota. unyeva iwe Ungomubata chete makutotora. unyeva zaina isawiri apa Imota ka. mota ka nyoda kuti Mota. Nemba. Anti tu open opera ziningirisi. ndizozo Open opera venture. signature usakangani signature ka mota imba nazokeo Rega nzine namba zichitupa. down yanki Munotora sekuru. chie ikakuma nakuti mabasuwa Mabasuwa. Ndichenda kumadokero. madekero Ndichifamba mbichana. pore pore Ndinombata. sio Asikarega ndakuri kana kademo. aiwa ende kwada demosia Andi lise. chipo enda man ndiani Dini. ani Maraba. oh maraba Dini maraba. pinda lo pinda Ah, sekuru. Sikupamba ere. aidizozo Mushe. Oh, yes. Dogara mpona. Dogara wana. Masina sese go. Soko. Oh, yes. unaenda na basa Oh. Wandi sozo. Seguro. Oh, yes. Aya. sako oh enda kufamba na masikio Ah, zvakaoma seguro. Nako ndikazobona ai. okay Zvakamira sei? kwete zakanifira Yakavhiringai. Oh, enda oka ndakandauya. auya Ndauya. oh aubiriki kani Ai, yende mama ziwa ka. enda siwa izozo ya Ndizvo seguro. kujiwa Mati kujiwa ndakudyiwa. oyo mudoi Mati seguro. oyo mudoi Kubi. enda auna kana 2 minutes
wajiwa Sekuru msadaro sekuru kono bwana. Msadaro sekuru. Msadaro sekuru. iwe ndenyama yotaulai Ini umoko unawire nayo ndikuberekere sekuru. ija pinda uje pinda uje Ndikuberekere sekuru kono. pinda ujiwe pinda ujiwe Ndikuberekere sekuru. regero ndo pawo Ndikuberekere mo. wa ulisi kuona ija uyu Ayo ndikuberekere. mamona ani kada kusoma Andikumuona sekuru. ndi kumuona yo sikumuona kumuona live in direct Sure ndakumuona sekuru. pasina kana mashowers Pasina sekuru. akoma nai marabha ndakutola aiwa kakuva kwatakabva kuti aiwa musada semunhu unoenda kune watorwa wakutora uri kuona zera mazera nemizera iyi yasiyana Sekuru. usamanyishamanyira kwaari Sekuru, sekuru, amudari mazuri sekuru. right ndakuona muri Ndakumuona. iwewe unobvisa yembe dzese wadzo Ndazinza sekuru. wabvisa yembe dzese waenda kumakuva Ndazinzwa sekuru. kumarinda waenda kumanda kumeneko Imene mu. unobva ndemotokutuko Ani. ani munhu aratuma kumashoposi nemotokutuko unobva nekumadokero iwewe unobva nekumadokero uri naked Ati sekuru. unobva nekumadokero uri naked chibekerewe Ndisina kana saini chiberekerewe maberekerewe akaita uchibva kana kemukati sekuru. madokero wazi Ndazinzwa sekuru. very much bata fumbata dosa Sekuru, maundu kwata sekuru. dosa muwomwe unoona murwe uchamona muchatuma iko uchamuona Kumanda kumakuwa. wasi wamuona iwewe kuna sekuru wako kuna wapachii Sekuru ndinokupa imba. Ndakatengerwa. Ni basi. waona murwe Ndaona mbu. wandipa iyi are you serious Ndiri serious sekuru. thanks very much saina zinzoda uzine umbowo ne negative second nature mota yacho what imbandi uindi ati moto Asaina sekuru. wasainaka wasainaka Asaina. ndizozo ndipa hapana chakai thanks very much nita pole picha sema nisikia sema yenda ndikurongeza pa kuchisimuka step by step simuka iwe right kuyenda unombata muroi muwiri na musingadziwani mese muri shumba zina kucha mumwe be careful
Rama ni munhu unoziona kuti uramba naye. Ndasindwa sekuru. Ndasindwa sekuru. Murai! Nakona! Murai! Ndiyo Murai! Murai! Aunyare! Ndara kafupa hanyepe! Yasa kuna hanyepe! Uri Murai! Sakura hanyepe! Murai! Ndakubata! Aunyare! Ndakubata! Zimurai! Mazina akaenda kupi? Musoro wakakura nei? Mazina akapera kuti mabhonzi ewana. Musoro akura kuti mabhonzi ewana. Murai aunyama. Unondiroi. Sakuru kafupa hanyepe. Ini. Sakuru kafupa hanyepe. Sakuru kafupa wakatwa mushonga wangu. Hanyepe. Watu. Sakuru wakatwa ni mushonga wangu. Sakuru kafupa wakatwa mushonga wangu nini? Sanitetsere mani. Ndina mushonga ndakabona sakuru kafupa zvizvo. Ndinonga ndabona sakuru kafupa. Uri Murai. Yo ndo Murai. Uri kutsvage kuno. Uri Murai. Ndakubata. Aunyare kudya wanu. Unondiwengerei. Aunyare. Iwe ndakabona mushonga wangu. Ndakabona mushonga. Iwe. Ndakabona mushonga wangu. Ndapi wangu mushonga na sakuru kafupa wanyepe.
sekuru KAPFUPI awaninyepere mushongana wabana sekuru KAPFUPI kauyu uri kutage awanyepere usitage chinzwa wako mushonga ngati ndakunzwa wako mushonga tione wako ndida kunhuhwidza wako